vari kuti huku yavakapakura amai vava ndo yakapa kuti varware vainzi mother dhawa kuti vaitonga dhawa yese vanga vari mambo anga siri mambo asi kuti vaichisa unogova kuti vaichisa chii vanga vane nyanga aiwa zvavanenge vataura kana pamusangano so vakati bhibha zana vese varume kana vakadzi vaigara zii vachitaura ndiwo ava ndoko vatanga kundituka handizi vandotenderwa mutora mazwa vaitaura ndoko vatanga kunditibhira richiti urere munhu kunoda kutonga chete kwakarohwa nekumba kwenyu kwese panyu pako enda meko vari kutozofa vasizosvika December meko vanenge vafa ini muchichema chitendicerebrata pano ndofunga ndozvakazondipa hasha changa mekuti ndinonge matombo Hasha TV, nyaya sezvadziri. Sumzaro kolo rudyi zivosare dyani rizere Christopher Kamunda ini Christopher Kamunda ini Christopher Kamunda ndinomisa chataura chokwadi chokwadi choga pasina manyepo Mwari ngandibatsire andama stand yani rizere ini simba isanudi ndinomisa chataura chokwadi choga pasina manyepo Mwari ngandibatsire vanga vanyoreswa vari asi havataiwa inini ndindiripota kaparani ani ini simba isanudi ndiyo kapala mosa yacho ndindaaacho kana kupolisi kunini ndiri ndega kuno kudari ndovandoshandiswa ndivangudzawasisi wangu nadzo dyangu tinyararai okay ngafamba tipa musodarira kudzokara inde munyaya musingadari mamusore mama havana mawitnesses here vakongana pane mawitnesses vachada kuzotaura maererano nezvenyaya ndina adzimai vangu varipa mupanesisi wangu vese kabude basi wese Ane chokuita mudaro adozokuitimisa ndaende panze munobvuma here nyaya yamanzwa ichiverenga pasamuna pahungu kana kuti kwete kwete kunanga waroindireramba asi kuti takatemana nematombo ndinoiziva takatoitikatotindisa mapolisi muri kubvuma kunangana uroyi kwete muri kubvuma kutemana nematombo tinzwe nyaya tendai mudari baba pamusoro darira kudzokara musi wa10 November hanzvadzi yacho vakauya vakatanga kudhukira chimuroyi chemunhu chisatani hanzvadzi yani yake iyeyu chakaromba motika dzese dziripo neimba iyi chakaromba chine sandawana so ndikoenda kumwira 2 keys ndichada kukudoma sarapa ndakanyarara shamwari dzavo dzakandudza kuti ndiwo waitaurira ndakanyarara musi wa16 ndopa akasumuka amai ava ndangobva kunogeza ndabva kumunda ndobva ndakugeza kuma5 akauya ini ndabva kunogeza ndobva ndangomira padara zvikanzi ndikutaura iwe Christopher amai vangu vaonda ndiwo wakadya nyama yese saka chipedzisa kudya makondo yasara chimuroyi chemunhu pese apa ndainyenyeredza kutaura vese vainyenyeredza kutaura nachitaura iwewe nemukoma wacho futi vaituka nguva dzese makuzviguno zvenyaya zvezvatiri kuda muromo ngataura vaituka nguva dzese dzo saka musi wa17 sati taenda kumberi mangotushura nyaya yenyu nepanhu mazvinzwisisa kuti vakazotuka ndakazotuka tichidai so chakatanga chii kuti muzosvika pakutuka niwe mimi ndopandisiri kuziva nokuti musi wa10 nguva dzese dzavaramba vachituka kubvira kurwara kwakaita mai vacho vaingotuka asi vanga vasingadomi zita remunhu musi wa10 ndopakauya nzadzi yacho ikatuka zvikutuka zvese chimuroyi chemunhu motikari nedzimba dziri ipapo ndedzekuromba chine sandawana saka ndobva zvapera
vanhu vakandiudza kuti ukutaurwa ndiwe. Musi wa 16 ndipo vakatanga kundituka amai ava ndabva mukugeza ma5 zvikanzi iwewe kuita usawira isi mhosva huku yamakauraya nokuti ndaka 2023 August ndakachigadzisa makuva yababa naamai nahanzvadzi yangu ndiri ikoko masawira anopiwa urongo rauri uku. Saka vari kuti huku yavakapakura amai vava ndo yakapa kuti varware. Inini hoho ndikati maita basa mataura inini kuti ndini muroyi amai avo ndobva tanga kutora matombo vachindikandira vachinditema apo chimayo kuti vanotora ningidemo kukamwe kakamba kavo tiri pane chido pana zvipapa adzimai angu akati musamire ipapo munokuwadzwa nematombo andi mumba ndobva ndapinda mumba. Mwana wangu akazvaya na 6 kubva kubasa zvikanzi baba ndazvinzwa zvaitika saka imimi handi yekupi kwa sabu tunotaura nyaya tiende nokupolisi. Sabu kwenyu ndiani? Ndi Kennedy Jonga. Caleb Jonga. Saka tasvika kwa sabu pakanditi no nyaya yese itainzwa asi nyaya yekutemwa nematombo enda kupolisi. Nyaya yeuroyi inoenda kupi kwa mama. Ndikati alright musi kupolisi tobva taenda kunomhangara kupolisi takapiwa tsamba endai munovapa vaite sei vauye kuno kumangwana saa iri sande. Saka ava vakati haisu hatina basa nechitsamba ichi chakanyorwa nemuneighborhood chisina mudindo chatiende. Musoso ndoyo ndobva ndaenda ikoko havana kuita sei havana kuuya ndopatakapfuura tikaenda kumandindi kunomhangara nyaya yedu. Saka tamhangara ndapiwa masamoni aifana kunge achinopiwa muneighborhood kuti vaende unovapa ava muneighborhood akaramba zvikati ndokuziva nokuti amai vava vainzi Mother Dawe vaichisa Dawe rese ndobva vainzi chii Mother Dawe Mother Dawe chii Mother Dawe Mother Dawe chii Mother Dawe amai vakuru mira ini ndiri kubvunza mubvunzo pane chandisina kunzwisisa. Vainzi Mother Dawe. Mother Dawe kuti vaitonga Dawe yese vanga vari mambo anga siri mambo asi kuti vaichisa unogova kuti vaichisa chii vanga vane nyanga. Aiwa zvavanenge vataura kana pamusangano so vakati bhibha zana vese varume kana vakadzi vaigara zii vachitaura ndiwo. Saka iwo vanga first iwewe pakunditaurira kuti handifanire kubuda munhu ndisina kunzwa kuti kune munhu angari mudunhu rino anonzi Mother Dawe kuti inini ndinzwe kuti chii. Sorry hanakunzwa zvakanaka. Ndati iwewe handina kuya kutobvunza munhu mudani kuti ndoda kuziva anonzi Mother Dawe. Iwewe wanditaura kuna amai vavo vanonzi Mother Dawe. Saka ndakuda ndinzwe mabasa yaMother Dawe nehuno nokuti ndanzwa panhau yenyu apa pamuri kutaura kuti pane kunangana uroyi runzwisisa. Saka ndiri kuda kuedza kubatana nekubatanidza mazwi pakutaura kwenyu kuziva kuti pamunenge muri kuprezenta nhau yenyu pamukuzoti Mother Dawe zvinenge zvakatsigirwa nemidzi ipi ndimadza pakuita sei. Vaichisa nokuti vaiti vakaenda kumusangano zvavanenge vataura ndizvo. Saka zvinoreva vanhu ndo vakazovapa zita iroro chete vanhu. Saka tabva ipapo ndobva ndapiwa masamoni muneighborhood wandakanzi ndinomupa masamoni aya akaramba kuendapo zvikanzi ipai chairman ndobva tapa chairman manima aya. Saka iye chairman akaenda unovapa masamoni vakaramba kwavasaina vakandifonera chairman vakanditi varamba kusaina masamoni toita sei. Saka ndobva ndavati mimi kuti ndidzorere masamoni isai mazita enyu kuseri kwebepa ndobva isa mutini kuseri kwesamoni vakaisa mazita avo ese vari 7 ndokuisa mudhindo yavo uri musi wa 25 musi wa 26 ndopandakaidzorera samoni varamba kusaina. Saka
saka nyaya yenyu yamuri kutaura yamanyatsouyinga chaizvo chaizvo paita nyaya yekunangiwa uroi kunzi uri muroi ndiwo wakajamai vangu nekuti panyaya mbiri ndanoda kubvunza ndika imwe yacho matoitaura kuti makatombosvika kupolisi hungu yekurova ndematombo right muno mutatambira takuchitaura yeuroi ya kupolisi vakanditi iyi nyaya yekutemwa kwematombo ndeyedu asi yeuroi ndeyamambo saka isisi saka takutaura nyaya yeuroi ava vakabvunza kuti vakati masamoni Joshua takaona tiri kupolisi iyi hatisi kutaura yepolisi akapera ikoko takutaura yeuroi ndiyo yanga yasara. Alright. Amai muri kunzwa mashoko anotaurwa nyaya yamatambudziko tipei tinzwe mazira amunoita ava baba munzi waChristopher Kamunga munext door ndifunga pakutoita kugara neheji ungoti 1 meter ndakagarira chibedroom yangu iyo bedroom yangu saka wakongonza 16 November kutana baba yedu baba muri kuzona sei mama murwari wari kuita hadii kumufamba kanzoti zvii zviri kuitika saka akamunga ndo akabva baba kwangu akamirira kufranda ndobva kusati pasi dhuze ndidangirawo pane mita cheche zvotodzvisa mipira mungata vachinzwa ava ndipo vakabva vadaira zvanzi musarambe ndinetsa munhu nyaya yeurori saka ii ndakafunga kuti vari kudarira muchisahwira sinzi mai vangu akagesasi hanzvadzi yava akamunga saka ndakatofunga ndozvavari kudaira nditozona munhu atori sirias ndopandakasanga kuchinja mashoko ava ndobva vatanga kundituka handiziva ndotenderwa mutora mazwa akaita aura ndobva vatanga kunditi blarishiti urere munhu unoda kutonga chete kwakarohwa nekumba kwenyu kwese panyu pako enda meko vari kutozofa wasizosvika December meko vanenge vafa ini muchichema chite ndicerebrata pano ndofunga ndozvakazondipa hasha changa mekuti ndinonge matombo enda mengu haunazorarama kusvika shure musi wa27 November mengu wakabva afa pakubva musi wa29 November handizoti murume aedza kuti kudii changamira wapiwa nani ndine tsamba wapiwa nani kumbume pava zvako amai muno kuti kutaura nyaya zvakaitika amuna muchemeo toda kutaura inonzi nyaya mataura kuti uyu akauya paeji padhuze nepamba penyu akabva ateerera mazuva amaitaura nababa venyu saka nababa venyu vakati kudii kuno uyu havana mazuva akambotora navo kana even vakazokwira dai vachinasa kuti Sylvester Chikwama baba vangu vangu vasingazvizivi ndosaka maona kana sono ngati meda kunovasima vakati vakamuganga vaenda unopedza nyaya dzavo nokuti inini handina kutaura navo iwo taura imimi makamboita kusaura kumbaba vavo kana kuti vakamboita kusaura amai vavo vakaita kusaura kumbaba izvo vari kutaura izvo kuti ndakamira pahedhi ndinovatuka vakundinyeperana kuti izvozvi kuti musimuke panapa maenda kudhaa munobvunza munhu wese izvozvi kwete kuti pana watinondobvunza kaimindimakapariraakamuka vakaitwa sei pana ndikuva netsamba yakandipa vadhonga kuti ukuenda kunomangana kudai iyi tsamba munoapa tsamba yenyu iri kuti yanga yamataura mazuva ano tsamba yatimeka yanga yamatsanangura imimi Saima barana verenge chidini kuti ngopedza Kaskai saka pa arwadziwa nemazwi ekuti uroi muroi pakati penyu muri inini vakanditi muroi iwewe wakanzi ndakanzi ndiri muroi ndikuti amai vavo saka izvozvo ndo zvakandirwadza nekuti ndangobva mukugeza ndamubvira ndataura navo kana kuenda kuti vataura nababa nokuti baba vaitoti ndivo varoi futi vari kufamba nei terera kaiwe iwewe wabva mukugeza zvako handiti
asi zvakapedza kugeza zvako wakadairira here nyaya yawo? Anambodaira nyaya yawo kana dai panga pave nemunhu witness anodaira nyaya yawo andakana kumbotaura nawo. Vamwe vakangotogara kukitchen kwawo kwaangachi kwaigara mai vavo vachirwareko. Saka iwe wakazopindira wakazotanga kutaurawo navo. Anotaura nawo chandakakwanisa kutaura ndechekuti maita basa mandido mazita. Pawakatanga iwewe kuti maita basa mandido mazita wanga wanzwa kuti chii? Vakanditi Christopher ndiuri kuroya amai vangu. Makadya nyama apa isara mabhonzo empedzisa. Ndipo ndakati maita basa pesi pamaituka apa nasingazopi kutuka inini. Saka ndipo wakatanga kutora matombo achindituka wachinditema. Aba ndasawira wako. Okay. Wakati iwewe wakaita basa Christopher, iwewe mumwoyo mako kanozvitora here pachisawira kana ndokanozvitora pakuti vari kukunanga? Vaitondinanga kwete pachisawira. Ko pavo panogumira kusawira ndipapi? Kana vatiwo vari kutora nyama iyi nyama yakabikwa nevaroora ini handiko, kana kwakatorwa huku yacho handiko, so nditi huku iyoyo ndiyo yakapa amai kuti varware. Huku yakabikwa nani? Nevaroora. Ini hapana chandikuziva. Varoora vapenyu? Vapenyu varoora. Varipo? Variko. Varoora vani? Vangu inini vachisangasa namadhigoni asi muroora but zvinongoitikawo mumusha kuti vasiri veimomo vanogona kubatanidza kuita uroora ipapo. Zvino chinzwa mumazwi yenyu amaitaurirana ndimo munobva kukora kwemazwi pfungwa nemagamuchiriro yanoitwa mazwi. Tinofanira kutanga tayaongorora kuti mazwi atiri kuburitsaya yanovakei, mumwe ari kuyanzwa anoyagamuchira sei. Andiri wapanzwa? Wataura kuti iwewe wanga usina uchakuziva chete kubva mukugeza nokona kuti wachena, then wozoenda kunodaira nhau yanga iri kutaurwa kune ava vanhu vari kugara. Kwete kudaira handina, ndakapinda mumba ndikabva ndageza ndazora mafuta angu ndobva ndabuda ndaenda padara. Saka ava ndo vakati isu tutaura iwe Christopher ndiwo wadya amai nyama yese, saka asara mabhonzo kupedzisa. Ndobva wadaira uchiti anabhodaira ndipo ndakadaira ndichiti maita basa. Wata unambodaira ndipo wakadaira uchiti. Aiwa ndipo ndakadaira kuti maita basa mandido mazita kuti ndini muroyi. Pesa kumaitaura inini singazivi. Ndipo makatanga kutaudzana. Ndipo takatanga kutaudzana chete pa. Matombo yakazotanga sei yakabva yega ichisumuka pasi yachitanga kutema. Pane chidupana pane papo so ndobva atanga kunonga matombo kugiyadyawo. Chete. Vachindikandira. Chete. Mambobvunzwa nachangamire kuti usawira. Hamuna usawira here wamukaitirana. But usawira wacho. Atidi kutanga mambo vabvunza kuti hapana kumboitika usawira here apa. Wakaitika. Mambo vakabvunza kuti mubvunzo kuti usawira unogumira papi. Kana ari sawira anasawira. Ausati wanzwa munhu sawira achitinze iwe uri muroyi iwewe. Basa rokuuya pamba pangu uchidya vana vangu. Iwewe uri zvakazodai seiwe vasawirana sawira. Iwe kana iwewo zvakazoite mangwana vari kusangana kana kuti ipapo vakutokurukura dzinyaya. Ipapo hapana kusangana ngekuti petwa agenesi. Iwe uri murudzi iwe? Inini? Ndiri muchikunda. Muchikunda? Unobva kupi? Mozambique. Kuchikunda? Nobva Mutete. Mutete? Asi ndakaberekerwa kuno kuforesta A. Kuforesta A? Mucompound? Baba wako vari kupi? Baba wakafa. Mbuya wako? Vakafa. Tsika dzemachikunda anodziva? Tsika dzemachikunda asi ndakurira muno hameno kuti kumusha kwavo vaita sei. Ega nokuti iwe uri murudzi iwe? Inini ndiri muchawa sindakakura mazeso kuchoisha. Uri muchawa? Kumalawi? Sindakakura ndiri kumazeso kuchoisha gongoro kwadombo. Kwadombo. Zvino kufamba kwazvinoita ndezvekuti makaenda kunogamuchira mazwi kuno isisu kune chisawira chinoitika pakuvigana
panosvika pakubuda mamwe mazwi ekutaura kuti ndiwo uri kuvi ndiwo umatipedza handitika vanenge vachitaura chisawira hatiende kunobatira kuti tinenge tanangana uroyi chinoenda panozoenda kunobuda uroyi kana wakuzosvika kuri ndewekuti unenge iwewe wakadya nhingi. Isisu madzimambo ndio patinoti takuda kuti chiona kuti uroyi uripo here, tinokutora iwe, tokutora iwe tokuendesa kune mudzimu osvikotaura kuti zvechokwadi muroyi kana kuti kwete. Anorovamara saka imimi kana makaenda yekutemana nematombo yakaenda kupolisi, yekunongedzana uroyi ndio yandakagarira pano. Vanouya pano varoyi ndinovaendesawo kune vamwe varoyi vandinoziva kuti chindiunzirai muroyi pakati pevanhu ava. Saka imimi kuuya kwenyu inhau yekuti wakanangwa uroyi. Saka iwewe unogona here kuti nhau iyi ndokuendesai kuti kana pane uroyi uripo woenda unobuditswa. Asi pakubuditswa kweuroyi mudare rangu munobhadharwa nokuti handifanire kupedza nguva nevanhu vari kuita chisahwira vachizopedzesera mumwe atungamira nemazwi makovu, mumwe anogamuchira ipapa kuti ari kurevesa. Saka ndiri kukubvunza imimi vaviri, amang'ara ndiani? Ndinda mang'ara. Saka uri kuda here kuti uroyi upuruvhwe? Ndinoda kuti uroyi upuruvhwe, asi panotoda mari here. Ndio kana pati uroyi atadziwa ndiwo handiti unoda ucheniswe kaiwa. Saka ini ndinokuendesa kune vamwe varoyi vandinoziva, voenda vonokuchenesai. Asi pamunoenda ikoko kunobhadharwa. Kana mapedza anenge abatwa ari muroyi anoya kuzobhadhara penalty munomudai. Masizo handidzinyirire munhu, ndinokuti endai kana musina kugutsikana wati mai vako vakazofa kureva kuti uritofunga mudundunu mavo kuti ndiye muroyi. Aiwa ndozvazvinoreva mese makanangana. Saka bandiri kuda kuti unopuruvha uroyi wacho. Saka ndokupai muri kusumuka rini? Ndokupai mukomana anoziva kunogara varoyi. Inina vanhu vangu vananga. Aiwa ndozvakataura kuti hamuna kuvananga. Iwe nepfungwa dzavana vachida ndivanototi tiende kumberi nokuti ina handina kuvananga. Decision yako vataura mashoko iwayo handitika ndinokutenda kuti wakayanzwa mashoko iwayo zvawakayanzwa iwewe. Handiti mwoyo mako muri kutiwo avawo ndiwo vane chekuita nekufa kwamai. Kana usina kumbodaro uyo ari kukutiwo uri muroyi. Saka apa ndati ndokuendesai kuvaroyi vanoenda kunochenura. Munoita konde moenda kuchenura. Anenge apedzesera kana pasina muroyi idhiro 50-50. Asi kana muroyi azobatwa anoripa mudare ramambo ende anozoripa zvakare kune mumwe wake. Saka pa misoro ndenyu nepfungwa ndedzenyu chinditaurira mundipe zvamunenge mafunga. Asi pari zvino ndiyo nhau yandiri kutaura. Saka tadaro vaenda vanofunga vanoda kufunga kwakanaka vondipa mhinduro kuti vanoda kuenda kuroyi. Nyimwe kesi ipinda kana mafunga zvakanaka sezvamuri masawira mega mega ende amunotaurira muri masawira kai nai Christopher ndisawira kusawira wapera kusawira wapera But my